chiro wakaromba sekuru tacho vanoda kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munadasonokofunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura panongwara pasi anapobwera pano karekare mutu uyo tikampata nangani yekuti adabwera na familia yake itaza kufunda apa anenge abwera na nkazi zaniyangiza kuti ini ndabwera na nkazi uzatena kuti timu natandizatira bwino ndabwera nkazi zangu riponi azina sekuru pane munhu wandiri kuona pano andine daro rake anonzi Jerasi Mazamba aripo here zvakanaka imbogara ipapo wakadaro asi pano pane muzukuru wangu akamboya pano ndichimubatsira pano mhepo dzakaipa dzaimuchadzisa kuroora kusvika ndakamugadzirira dare rake akazokwanisa kuroora aiva nemwana wakaita aiva nemunyina wakaipenga ndakadzingisa mhepo dzakaipa kusvika nazvino akaroora nhasi auya nemukadzi akazondiratidza mukadzi wake ari baba bwera zvakanaka fambisa akouya mudaro makadii vazukuru ndiyo Robert uyu wamuziva hanzi wamuziva here mukomana yokumozambiki kuna mbu yako ndakaenda kugwa uchiramba kuroya ndakuziva pale masiku aye akadakwatira lini apa masiku ano adazakwatira apa masika chokana vana mukunja musha baruja tamana vana kali chacho tama matoita baruja atidi vana waizi kanda kuyama tata kuzo matare bora makomba takuta zvematare munotakura vana vasingakwanisi kunyarara mukudema bora makomba bora aleta watu magumbeza karacha kanoziva hapa wetu kununga Wana huyu anapobwera huyu na mwana wake akifunza darjani huyu afuna pasofiti hapa ndavunga makutu mangu kana mundu abwera afuna zaita kutenda kwa siku kutini ndazakwatira masigano ndakulala nikimenya hapa yakaanza nanya matizori pamsoro hanzi nasekuru uyu muzukuru akamboya pano long back akauya kuzoshandirwa hanzi ndigere pano ndanzwa nzeve dzangu negirazi rangu richindionesa tichitaura nezvenhoro ndemuzukuru uyu saka akamboya pano kuzobatsirwa aiva nemunin'ina wake aipenga ambuya vake vaimumutsa vachida kumubatisa mabasa eusiku euroyi panguva iyoyo anga asina kuroora saka akagadzirwa munin'ina wake akarapirwa munin'ina wake akapora mhepo dzedzambuya vake dzakaparadzwa dzakapera uye akazoenda kunoroorawo iko zvinauya nemudzimai ane mudzimai auya nechinangwa chekuti ari kuda kutenda sekuru kuti sekuru makaita basa makandigadzirira zvinhu zvangu sezvafamba zvandakasvikana zvino ndaroora ndaane mhuri ndo dare remuzukuru rafambira mhuri nemuridzo haina sekuru rutendo ngaruve kunoku aiwa patai tisina kugadzira kungotikoma kwezvinhu kuti kotangoti hatingangorambe takagara tichiti takaomewa saka tisanonotenda nepamuromo nezvatakaitiwa panapa saka ndazotenda kudaro asi kumenya usiku wese kurova here usiku wese aiwa shakwadi kufamba zvakanaka aidikirani mwese mukunama ngachibvunze mukadzi hanzi mese uyo anogona kunyepera katibvunze mukadzi wacho iwe mbani wako iwe mukadzi wacho hanzi ndiani wako akurikitira usiku hanzi ari kutema munda here usiku saka zviri kuenda bwino saka zvinhu zvacho zvese zvikuendeka wana uyu akadamangiwa navho vacho hanzi wamunoona mukomana uyo anga akasungwa nambuya vake aiti kana kana mukadzi waingomana kupata matako sekupatapata aiti kana kunyangwa kavakumba nemudzimai aingopeta kungomuguma chete hapana zvaaikwanisa kuita kumufara
Mari zvashoko. Ndosaka ndabvunza murume namukadzi nawo kuti ndokuvafumura. Yesaka ndabvunza mativi yose kudivire murume nekudivire mukadzi kwete kuzofunga kuti maybe ndiri kuvafumura vazukuru kwete. Ndifuna kudziva kuti mankwara andaika apa akupata ntchito. Ndaita izvi kuitira kuda kuziva kuti mushonga wangu wandakagadzira nawo muzukuru komana uri kushanda zvino kwazvo here. Namba vara. Mapanzwa vazukuru. Vafamba tani museo muritani museo. Mafamba sei mugwagwa kumozambika pano mugwagwa mufambika here? Kufambika zvakanaka. Tani njara kuMozambique. Nzara kuMozambique sei? Nzara tinayo. Mazi kuvumba? Akusati kwatinayo zvakanaka. Kanadia. Unafanira funa kutaura ndikuziva kuti udakufamba kukonda ngani ya matenda ya jani mumwiza ya maumara pinonga nafara leva tivi ndikuziva kuti wakambofamba kwakawanda utsvaga kubatsira namune matambudziko zvomusha zvichiramba kupera iko zvino une shoko here kutaura kana unaro sumuka unatse kutaura zvakanaka kubva pakupera kwaita matambudziko ako wabatsirwa pano. Haini shoko randinaro nderekutenda. Sumuka hako utaura wakamira muzukuru. Shoko randinaro ini nderekutenda. Ndiri kutenda vanyu kubva vandabatsirwa panapa kubva one munin'ina wangu wandakabva naye panapa. Nanhasi uno urwere vanobva kuzodzokeredza futi nanhasi kungoti kunetsa kwemadzima bhazi deta ratese tiri pamwe chete. Aiwa zvakadambudziko edu rakapoita. Zvakufamba musha. Zvakufamba musha. Chokwadi. Uyo akusvipa kana ndana patupi. Mukadzi wako ari kusvipa here kana kuti nhombo asati anawo. Tikutarisira kudaro. Chokwadi. Okay, yaramukani kwere notenda soka inshure mugare panzvimbo dzenyu. Pamusoro chingu. Ndirakuwedzera panyaya yemukomana. Bwera. Imbodzoka. Muzukuru Robert pane mashoko ada kubatsira kuwedzera. Ndafara chaizvo sekuru ndichiona muzukuru. Vakawanda vanowanzoti mavhidhiyo amunoita vaya dai muchizoteera vanhu tichiona kuti upenyu hwevanhu uya unenge waita sei unenge wachinje. Isi tobva tati zvinotinetsei nekuti kazhinji hakuna munhu anomboenda kana kuchipatara kuparire nyatwa apora achinotenda madhoktors. Kuchipatara kunoendwa nemunhu anorwara. Handiti ndafara chaizvo kuona mukomana mukazoenda pamavhidhiyozi ka mutarise nyaya yemukomana. Mukomana uyu akatanga kuuya kekutanga nemunin'ina wake achipenga. Iye airoya mukomana. Handitika nambuya yake munin'ina wake aida kujoinawo kuchikwata chekuroya asi airamba. Ndokuzoya kunoko achibatsirwa nani aibapengeswa nambuya yake. Ndo vhidhiyo yekutanga. Vhidhiyo yechipiri mukomana yakanzi notora mbuya yako akatya kana ndisingakanganise tiri mudare aitoti ambuya yake vari panzava aitoti sekuru achitya kutaura mukomana. Zvakana sekuru hakuna zvakadaro akazobatsirwa akatya kunotora ambuya yake akanzi nasekuru enda unotora ambuya yako akazoenda akanotora ambuya yake. Ambuya yake vauya vakamboda kuramba asi vakazobvuma vakazosarenda yanga yaite chipiri. Iwe Robert dikira pane nangofara ndokumva apa mumakutu manga kuti pasi pejava panonga dzina nokucheza pana fiti pano mbindo mazi yandikupeza pano asi ndikona matako aine kunembewa uyu wandikulewa ati mwana mwana ndikona matako aine kunembewa mangawa. Hanzi nasekuru pane nhau iri kubuda pano pagirazi rangu panapa. Pane vana vakambouya kare pano asi pane muroyo wavauya naye. Vana vakambouya panapa hapana anonzi mangawa nazvaremwa varipo here panapa. Varipo sekuru. Garani basi. Hanzi garai basi. Wanangani ndikuona kutakwaira. Hanzi pane nhau yandiri kuona. Lero mukara kudzinyera lero nawe tatu. Hanzi nhasi makasazvitira pupu. Nhasi makakonewa kuzvitira pupu pano hanzi handisi tatu.